Halo. Muripo ere kumba? Ndoshika manje ndetamba yenyu enda piwazo. Manager. Ndio sana reference Anizuba pani bawa. Adi. Kweli? Nganja. Wazwai? Ndiseze. Napiwa tamba yenyu. Go tamba. Anzi ndeye tamba. Ndeye tamba mudu ni kandinga abo. Vale. Alright. Toseverenga. Bye. Alright, ilipo. Sa. Zoga. Chai. Matamba zvemazuva ano mona zvopinza busy. Ega titoverenga tsamba yoyi. Kanziji? Mira te. Anzi Vale ngaivhariswe. Masingu awandisa. Jesus! Baba mni. Tsamba yapi kunani? Ndangopiwa nyinyi ndinodhivara matamba. Ndodhivara matamba. Ende muza munhu yapa isamba chikuti tambire nonsense chibaba. Zoenda uri baba chenyi. Zoenda uri chibaba chenyi. Nonsense. Ini ndiri single yana. Tsamba dzenyu. Nonsense. Get away. Ndotoka sabasa yedu kuno ku. Get away. Hey. Olora basa resa. Anzi, sikwa.